muri Zimbabwe tiri kusangana pano paSly Media TV pane penyuro yepadande mutande iri nepfenyuroka yamunatsoziva kuti inofambira dziri nyaya dzemakuhwa. Ndiani asingade makuhwa? Tese tinoada, asi kunyange munhu wese achingoti handiite makuhwa kana usingaite asi kuanzwa unoda kuanzwa, ndo chokwadi ichocho chiripo pasi pezuva. Tiri kusangana nhasi uno tiine nyaya isina kumira zvakanaka, ine mibvunzo yakawanda kune vanhu vari munharaunda yenyika ine yeZimbabwe vane guhwa rakapinda mukati menzeve dzavo, mukati memasvondo mairi apfuura. Kechipiri, sei ndiri kuti ndekechipiri, ndine nyaya yandauya nayo nhasi uno, iri nyaya yemwanasikana akanga ane makore anokwana kuita iwo 9 anonzi Itirai Nyatsungo, anobva kumuzvezve kuvillage 9 kwaakatsakatika makore anopfuura 9 adarika ari kumunda. Kubva ipapo haana kuzomboonekwa paane 12 years kusvika zuva ranhasi uno. Vabereki vamushaya, vakatsvaga nevanhu vese vari vemunharaunda kuti aenda nekupi, vakasheedzera, vakafamba, asi hapana chakabuda. Mumashure memasvondo matatu apfuura, chakaitika ndechekuti pane rimwe dare rakauya richitaura kuti ndiri kuda kusangana nevabereki vaItirai nekuti ndapuhwa Itirai ari mupenyu. Vabereki vakamhanya sevanhu munongozivawo nyaya yekubereka, vakati regai tinonzwa kuti zvakamira sei. Vakasvikotaurirwa zvechuwa kudare irori kuti aiwa, mwanasikana wenyu mupenyu uye ari muhozi, ari kushandiswa mabasa eusiku. Dare rakapfuurira mberi, pachibva paitwa chikaranga. Chikaranga chakaitwa ichi ndechekuti munhu anaye agozotaura ega kuti ini ndine mwanasikana wenyu, uyo obva amuburitsa. Izvi zvitakazviisa pachena, vanhu vazhinji vakatarisira kuti tichamuwana achibuda. Akaitawo chikaranga chake tateguru ivavo kuti mwana uyu agozobuda nenzira yaakataura. Vabereki vakamirira kuti chikaranga ichi chipfuke, chikure, kana kuti zvitambanuke mwana abude. Vakati aiwa, tiri kuda kutsvagawo imwe yatingati second opinion yemamwe matare, tinzwe kuti mwana wedu mupenyu here kana kuti chii chakaitika kwaari, kana kuti zviri kutaurwa ndezvechokwadi here. Nhasi uno vasumuka kuti vaende kumativi mana, dai kwanga kuri kuchipostori ndo zvinoitwa, kana kunyika yepasi chigare ine madzishe, vanotendera kuti kana mukanangana uroyi mukati memhuri yenyu, kana kuti muchifirwa zvisina kunaka, vanoti dare ramambo rinokupai vanhu vekuenda moenda kumatare akasiyana-siyana kuti munotsvaga chokwadi. Ndo zvatiri kuita nhasi uno nedare raItirai Nyatsungo, kuti tinzwe kuti mamwe matare ari kuti kudii. Iye zvinoizve tiri padare ratateguru Simango kana kuti Maera, vamuri kuona kekutanga vari mumatare vachiita matare echivanhu, asi vakambenga vachiita vari prophetess, vachiprofita vanhu panguva yazvakanga zvakamira saizvozvo. Iri ndo dare rekutanga riri kuonekwa publicly ratauya naro kwavari kuti varipatsanure, vataure kuti mwanasikana Itirai akafamba sei uye ari kupi. Iye zvinezvi ngatitorei mukana wokuti tipinde mudare tinzwe kuti vari kutiwo kudii maringe nedare remwana uyu, mupenyu here kana kuti haasi. Regai tipinde mudare tinzwe kuti zvakamira wani. Ini ndonzi Sylvester Tafumanei, simbi yebasa, hatipindei tese. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested.
Kazwai bazaya kwakadini kunobviwa kwakanaka kana kuchinge kwakanaka muri kutsvakei pano? kwakarema kwakashata, hakuna kumira zvakanaka. Kazwai Tapinda mudare menyu. aiwa tinokugamuchirai. Tinotenda. Tauya kuzotapa zvamunenge muchironga matare nemhuri dzenyu dzauya kwamuridzi. Aiwa rinotendwa. Tinotenda. Hanzi zvikomo zvinopanana mute. Tinotenda. Kana uchinge wabaiwa nemunzwa unotsvagawo kanokutumbura. Tikazivewo dupo renyu. Iyowu kateguru Ndiwo imadzudzu aya ndiwa akusimudzai. Regai ndingorireketa, notenda ndingoribhuya sekupangidzwa kwandiriitwa mukati medare. ihoyo sekuru. Parikuda zorodzo apa. Kuti vapenyu vagone kuzorora Ichokwadi, mukati mepfungwa ngendangariro, ichokwadi, kuti musarambe muchitekaira ichokwadi. muchinotsvaga asi pasina rinobuda, Ichokwadi. pasina mhinduro Hapana. inobatika yamunosangana nayo. Ichokwadi.
ndine mupwere ari kunokurukura neni. Dupo achiti ndiri nzou, ndizvo, ichokwadi. asi chiri kundinetsa. Ndakaringa mukati medare, ari kuti akauya pachiso changu oita sei aiswa rima, akauya pachiso changu oita sei aiswa rima, zviya zvekufukidzwa jira dema. Ndaniona jira dema apa, ndikanooneswa masimuka, mukati rega titekaidze, tinopinda mukati mematare. Asi ndichiona muchipinda mumatare, ndanooneswa rima kumberi kwenyu, ndikaona pasina chabuda. Mupwere uyu akataura akati, hongu, ndiri kuita sendinobudikira, ndodududza, ndodzekera nenhenda shure, ndikabvunza ndikati chikonzero chaita kuti udududze chii? Akanoreva mupwere, akanditaurira nhau yekutsipikwa. Hongu, mungafambe, mungasimbuke maZimbabwe, muchida kunoritsvaga. Asi ndanooneswa mupwere uyu achinotorwa, achinodhonzerwa mukati megomo. Kune gomo ririko here pedyo nekwamunogara? Zvikomo zviriko. Ndinoda riri pedyo racho. Arizve zvikomo zviriko zvakati wandei zviri pedyo. Zvese zviri pedyo. Zvingani? Zvitatu. Ndanoratidzwa paita misikidzo chegomo pamberi pangu. Ndichinoratidza mupwere achikwevewa, achinopinzwa mukati megomo. Gomo riri nechepakati, rimwe uko, rimwe uko, asi yazvuzvurudzwa, akapinda mukati megomo repakati iri. Asi achipinzwa mukati megomo iroro, ndanoona ngazi richierera. Ngazi munoriziya? Noriziya seguru. Ndanoona ngazi richierera, mupwere ari mukati megomo. Ndikanobvunza ndikati, ko ngazi randiri kuona iri ingazi rei? Zvikanzi, naiwe mupwere, ndo makayerera ngazi rangu, ndo makayerera ngazi rangu mukati megomo. Ndakanobayiwa. Asi mukubayiwa kwakanoitwa muzaya uyu, pane vakanoshereketa nenhau yekutumwa, asiri wedzinza, asi ari mutorwa, asina dupo renyu. Ndiye akanobaya muzaya uyu. Asi amubaya, ndanoratidzwa achichema,
akaurayiwa sehuku, akabviswa, zvakabviswa paari zvikanoshandiswa. Ndikati ko mucherechedzo wekuona uchiuya pachiso pangu uchidzokera uchifukidzwa nejira dema, zvikanzi ayewa pane kutsipikwa kwakaitwa kuti musazive pandiri, pane kutsipikwa kwakaitwa kuti muve nefungidziro yekuti ndichiri kurarama. Ndikanomuratidzwa mupwero uyu achimbouya kumakope kwani kwaanombouya. Aimbouya kumakope enyu. Shungu dzake ndedzekuda kuzikanwa kuti mweya wake uzorore, nekuti kana mweya usina kuzorora mucharamba muchisimuka muchikwidza muchisimuka muchikwidza nekudzika, muchinoribvunzira muchinoritsvaka. Mupwero uyu ndaona misodzi pamatama, handina kumuratidzweni ari mupenyu pasi pezuva. Akanourayiwa nezvavaida paari, vakanobvisa. Kutaura kwandiri kuita izvozvi, kune vari kutoita pfuma ukwati kupfurikidza nemupwere wenyu uyu. Zvavo zviri kutovafambira, vari kutorarama upenyu hwakanaka. Paanenge akuda kubudikira kuti zvizikanwe, anofukidzwa nejira dema kuti mushaye nzira, mushaye zivo, kuti munete musiyane nazvo. Asi ndanoona zvakare anopfuka ngozi kwaari ikoko achitaura kuti aiwaka dzokerai kamunotsanangura ramakandiita. Vedupo rangu vawane kuzorora. Mune mubvunzo ndisati ndaenda kure. Toita sei ndosaka tauya kuno tibatsirewo, tatambura makore awanda. Mwana hatisi kuona, mwana hatisi kuziva, hapana chiri kubuda chinobatika chatiri kuona. Tibatsirewo mwana tizive kuti akafamba sei. Wongo. Chamunofanira kuti muite vazaya, kunotsipinura kutsipikwa kwakaita apa. Nekuti pakanga pasina kutsipikwa, pasina kutsipinurwa, haakwanisi kuti anyorwa hundu dzake. Hamukwanise zvakare kuti muzive pane mapfupo ake. Nekuti ndaratidzwa mapfupa mukati megomo randatsanangura, kureva kuti mune chipfeko chake chiriko. Munofanira kubatsirwa. Mweya uyu wotsipinurwa. Uchinge watsipinurwa, chipfeko chake chogezwa nemitombo. Chichinge chagezwa nemitombo, mochisa zvenyu pachiruvanzi
kuti chiome chakadaro musiya chiripo ipapo. Kana muchinge maita izvozvo, aiwa, muchava nekuziva chakatora nzvimbo. Aiwa, tingatende tateguru nokuti tatambura. Sina kana zororo. Zvatisvitsa pakaoma pakusvika tiri kutangova vanhu vasina kana chavanacho, tichingofamba chete pasina chinobuda. Ko munogova nechaminacho sei? Pfuma iri kushanda kwairi kushanda. Gomborere rakatorwa namuzvina bhizimusi. Ndokuri kuenda pfuma yose. Aiwa, tibatsireiwo tigone kuzorora. Nekuti chero tikawana mapfupa zvinotizorodza. Tangotarisira zvose tigone kuzorora. Mupwere ari kutora mafemo kuti ndanetsa. Ndakuda kuzorora, asi handizorori kana vekwangu vasati vaziva chakatora nzvimbo. Chokwadi. Ndo ramakufanira kuti mutekaidzirwe. Pobviswa kutsipikwa uku kwakaitwa uku zvobuda pachena. Asi mutorwa akatora ropa, haasi weukama. Mungapondana nematemo, mugoudzana mashoko mukati memusha. Hongu mukati memusha mune nhau dziripo dzandaziviswa, asi hadzinei neiri dare ramafambira. Idare rakazvimirira roga. Zvinowiiko tateguru. Muchine ubatsiro. Chekutaura hapana, basi kufamba kudai kutsvaga kubatsiro. Ndo kubatsirwa Chokwadi. kwamunofanira kuitwa kuti muzive mozorodza mweya wemupwere uyu. Chine chekureva kana kubvunza? Ndangobvunzawo sahwira ari kufambawo nevazukuru ivava. Pangaitwe sei kuti pane mapfupa ake mwanasikana uyu pawanikwe mushure mekunge kana kuti atsipinurwa? Sekutaura kwandaita, panotanga patsipinurwa. Pachinge patsipinurwa, moita randareva nembasha yake. Kana maita saizvozvo, kune mhepo ichanogara pane wedzinza. Paichabuda, musaitore senhando. Ichakutungamirirai yonosvika nemi pane mapfupa. Asi mapfupa aya haasi panzvimbo imwe chete. Muchatungamirirwa nemhepo
manoratidzwa pane mapfupa, muchaona asina kukwana. Nekuti ndanoratidzwa dehenya remusoro, mucharisaya panguva yacho iyoyo. Asi handina kuona zvaitika zvaizvezvi. Ndinokupai mwedzi 6. Nekuti kusimuka kwamuri kuita muchinofamba uku zviri kutozikanwa ikoko. Vari kutofambawo, vari kunoitawo zvavari kuita, vachiedza kutsitsirira. Asi munhu aurayiwe sehukuka, inouraya yakavarairwa. Touraya huku, totora mapfupa, tokandira imbwa kuti dzidye bodo. Uyu munhu koyo. Pane mupwere achapoterwa kana muchinge maita randareva nemhepo okutsanangurirai. Ndamuona apoterwa nemhepo, atanga kufamba asina shangu. Asi pazvichaitika, vamwe vachafunga kuti kurasika njere. Kusiri kurasika njere. Mukaona chiitiko chaitika, musamhanye kunana zviremba vezvingerengere. Musamhanye kune vepfugamo. Kana richinge raitika, munodanaka vakuru vemusha, voenda nemupweroyo, vokuratidzai pane mapfupa. Asi sekureva kwangu, muchaona asina kukwana. Dehenya remusoro, handina kuona mariona panzvimbo. Uchireva kuti rinenge rakatotogwa rakatoenda. Hongu. Imwe zviri kushandiswa paurombo hwangaitwa panyama yake. Hongu. Nekuti vaida meso aya, meso anoona. Nekuti ndichinomuratidzwa akanga ari mupwere, aiva nenguva dzekurota nekuoneswa zvaaiona. Dzimwe nguva aikwanisa kuita kunge munhu ari kuvhumuka, otaura chaanotaura, vamwe vongomunyararidza kuti aiwa, iwe uri mwana iwe, zvauri kutaura uri kuzviona kupi? Pfungwa dzake nemeso ake zviri kushandiswa. Aizviita izvo kutaura natateguru. Zvekuti zvekurota aizviita chimbotaura zvaitaura tichingoti pane zvinhu zvamunorangarira. Kurangarira ticharangariri zvekuti ndarota zvakati, tinoti zvinhu zvaunotaura zvina zera newe. Maingoti kurota mukati mupweri, asi aitoroteswa achitoratidzwa. Dai makanga musina kumunyararidza, akadai akakukurukurai zvakawanda. Asi muchibva pano, ndoda kukuvhurai makope enyu. Ndinotenda kuti kana muchinorota sekurota kwaita,
mungovawo nekumwe kuziva kwamuchaziviswa. Tinotenda. Aionesesa aitekaidza chivanhu mumusha menyu ndiani? Kusaziva sevanhu vangosarawo vana. Asi hamuna mborinzwa here dare iri? Zvikungohwawo. Zvekungonzwa mukati manyepo. Vakuru vamazuva ano havasi kunyanya kuita nezvechivanhu zvakanyanya, saka zvinhu zvinotidarika. Nhau haisi yekuti vaita chivanhu. Muri kundibata? Asi nhau iripo ndeyekuti mukati memusha mune chivanhu chaitekaidzwa, chamunoziviswa kwamunenge mafamba, asi pane kushereketwa kwakabatwa mukati memusha. Vazhinji vakatanga kuti taakuita repfugamu. Asi aripo umwe anotevera iye asingaoni. Anoita futi, anoita zvekurota anotaura kuti ndakuita zvakati. Hongu, ndodare randiri kutsanangura remukati memusha. Musamunyararidze sekunyararidza kwamaita uyu, kuti ayewa zvauri kurota wazviwana kupi. Garai pasi muteererese makope aanenge akutsanangurirai, nekuti mumusha menyu mune dare rechivanhu ranganoratidzwa. Dzikanoratidzwa tsvimbo dzemusha dzanopfimbikwa nevakanoshereketa, kuti dzimu remusha risakwanise kutsanangura, risakwanise kubuda pachena. Ndo zvakupai kuti murambe muchingodzungaira, muchingotenderera pasina chinobuda. Kunyange mukapiwa mvura dzekuti mushambe, kunyange mukapiwa makona ekuti mugeze, haashandi, nekuti dzimu remusha rakasvika pakunofuratira. Harisisipo pakunge richibvumbamira mwere mukati memusha. Musha wakashama, hausisina ruzhowa, asi dzimu riri kuda kubuda. Asi parinoda kubudira, riri kuda kubudira kuvapwera vasina zvakaipa zvavati vabata, nekuti dzimu remumusha menyu idzimu raifumura zvakaipa zvaitika mukati memusha. Zvakaitika izvi, dai zvakaitika muchitekaidza dzimu remumusha, mungadai musina kutora mazuva akawanda kuti mugone kuziva. Asi dzimu rakafuratidzwa. Vobva vasvika zvavo pakunyepa kuti aiwa, taakuita repfugamu, hatichaite rechivanhu. Kuri kunohwanda zvavo kuti vasafumurwe mabasa avanotekaidza. Iri dare renyu vapenyu rinofanira kuzotekaidzwa kuti mutambanudzirwe chiraramo, kuti muraramewo zvakanaka pasi pezuva. Ndati handingarisiye nekuti mapinda mukati medare. Chokwadi nokuti pose panofamba chero kuda kutsvakawo zvipfuma hapana kana chichafamba kana chimwe chete. Kungoenda kumatondo nekunodzoka.
hazvichabudi ipapa zvakanaka. patinotochema tateguru kuti mutibatsire nekuti nezuro chaiye musikana wari kutaurwa nababa akanditi mama ndaruta ndabudigwa nemudzimu ndibva ndati ndakatomurapura ndikati aunoziva zvemudzimu ungatoroti zvemudzimu bata urategedza hangu ndinyarara asi zvandachibudigwa zvacho handizivi kuti ndachitaura kuti kudi asi ndadabudigwa nemudzimu ndichirota ndatsanangura ndikati musamunyararidze sekunyararidza kwamakaita ushu. kwakusikuri kusaziva kusazivawo kuti zvinofamba sei tichingoti vana vanenge vachingogumana. Mukati takuita repfugamu koiri raripiri asi makati takunamata tinozvitambira hatisingazviwisisi. tinozozvifambisa sei? tinozvitsanangura takamira pai? zvimwe zvinonetsa tateguru tingati setangwarisa kutaura asi nhau yekuti vakuru vacho vanenge vasingazikamu. Vakuru vacho vanozvara baba vanenge vasingazikamu asi tichingoziva kuti mutupo ndewakati asi baba vacho havavaziva. Makadii kuzvitsvaga? Mumbozama sevana rinenge kuona kuti upambo unogona kunyanya kutaurisa kuti mangwana wati etaziva baba kuti ndevapi mangwana hazvinge zvitinetsei nokuti mama vanenge vachiti aiwa mutupo ndowandoziva asi kuti ndichaziva kuti baba venyu vanga vari vekupi handizii. Aiwa dupo ndiroro. Ndataura ndikati pana achapoterwa. Paachapoterwa achikuratidzai nhau idzi asi chichatanga achakuzivisai dzinza renyu nemazita. Mukaonawo tsanangura kuti ndarota chakati kumakope, ndarota zita rakati, muri bhara pasi, muri batisisa. Muchine kubvunza. Kubvunza sena hangu panenge pasisina rangokumbira kuti dei zvangodjekawo tichongamirirewo vana tatambura. Aiwa rinojeka. ndisazahwira ndinamubvunza tateguru kuti zvino pachabudirwa mwana uyu obva aratidza vane mapfupa zvichazosvika pakuita sei kuti vazive kuti akatora mwana uyu ari kumushandisa ndiani? Mabvunza rakanaka. Kana maakuda kuziva munonditsvagira bakatwa nejira dzvuku ndokuitirai dare. Bakatwa iroro mune muti wamuchazonyorisiya makaribairira ipapo. Apa tinenge takusimudza hondo kuhondo, hondo inopedzwa nehondo. Bakatwa richinge ranosiwa rakabairirwa pamuti zvichanobaya kune wakatuma waakatuma kunoponda. Kwaachanofamba hakuna achamudzikinura. Vachaziviswa kuti dzokerai kwamakapara mhosva, muende munotaura mhosva dzenyu, muripa mhosva dzenyu dzamakaita. Iro harinetsero. Rakajeka. Chinotanga chi pari kunzikwa tateguru chinotanga chi kuratidzwa kwemapfupa kubudirwa kwemwana uyu kana kuti bakatwa rekuti mufi arwe ega? Tikatanga nerebakatwa rinoita kuti zvikurumudze.
nekuti munhu akabayiwa akarara pasi achada kusimukaka kuti ko chii chakuitika pandiri, ko zvabva nekupi, ko zvandanga ndakatsipika wani, ko chii chakuitika pandiri. Asi paachanosimuka achinoribvunzira achaudzwa kuti aiwa ka vedzinza vakazosimuka vakafamba. Zvinovigwa Varikudzikwa tateguru. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndewokuti mukufamba umu kune vamwe vanogodoka vachitaura kuti mupenyu. Angori mabhodo here kana zvinopikisana nedare ramataura imi? Ini handitikaidze dare revamwe, handina pfuma yamauya nayo mukati medare rangu yekuti ndingade kukufadzai kana kuti ndikupei chivimbo chekuti mugare makatarisira kuti aiwa mupere tichamuona. Asi sekureva kwangu ini handina kumuona achiri kurarama pasi pezuva. Mungafambe nzvimbo 10, mungafambe nzvimbo 9, asi anenge achitsanangura kuti aiwa mupwere ariko, mundidedzawoka toenda katese onomubuditsa paari kutsanangura. Kana paine paari kuziva kuti aiwa ndo paari, obva atsananguraka. Kweni ndikatsanangura kuti mukati mechikarumu mune chakati, mukapinza ruokoka munofanira kubuda nacho. Hazvina shwiro kuti ndikufadzei nemanyepo. Mucheche uyu kana pane anorireva kuti ariko, aiwa munotsanangura kuti vamayera vataura kuti kana achinge ariko pamunenge mamuwana mundidedzawozve ndonyaraka kuti aiwa ndakabika mbodza. Tangoti tibabvunze kuti tisaita pfungwa mbiri nekuti pari kufambwa apa kunobuda zvakasiyana siyana. Asi ramangwana zvinonzi rine manyanga ari kuti chokwadi. Aiwa kufamba, fambai zvenyu. Asi pasi pezuva akusisina. Ndinoziva sekubereka kana wakatakura mimba kwemwedzi mipfumbamwe, une zvaunenge uchitotarisira kuti mwana wangu ndichamuona zvakare. Asi nguva yatiri ndeyekuudzana chokwadi mukati mematare. Tavanhu vakuru isu, hatingodanwe. Mukationa tauya kuda kukuzivisai gwara nemafambiro. Handiti gumirai pano, aiwa muri vanhu venyamaka. Munodya zvinotapira nezvinovava, mune zvamunenge muchitarisira kunzwa nenzeve dzenyu. Asauya mukati medare rangu ndinongomuzivisa sekuona kwandinenge ndaita, kuitira mangwana kana zvichinge zvoitika mozopupura kuti aiwa takamboenda kwaningi, kwamayera. Tateguru vakatsanangura vakati aiwa fambai henyu, asi hapana chiripo. vanonzikwa tateguru. Zvino kuri kukasika vangakwanise kuzokudanai zvekare here
kana mangwana kana kuswera mangwana vauya nebakatwa nejira dzvuku ramataura mudare. hongu dai ranga riripo ndatorigadzira. Aiwa pari kunzikwa tateguru batsirai vazukuru venyu vawane zororo, naiye muzukuru wamataura uyu awanewo zororo. Kokupedzisira vanozoita sei neuyo akavatorera mwana wavo vakamushandisa paurombwa hwokuti iye aane pfuma ivo vachiparadza pfuma? Aiwa iri rakajekere. Munhu haurayiwe sehuku, kunyange mukati hamudi pfuma nekuti wedu mwana haachadzoke, asi munhu anofanira kungoripa nekuti ingozi yaakaita, anotofanira kutoripa. Ngozi ndiyo ichataura zvainoda here kana kuti rinorehwa nevabereki vepanyama? Vabereki ndo vanoreva nevakuru venzvimbo, ana mambo votsanangura. Imi vabereki morevawo zvakare ramuri kuda kuti rizadzikiswe. Pachine mubvunzo pasina kuti tizongouya nejira dzvuku nebakato ranga richitaurwa tisingazivi pane hembe kuti zvinokwanisa kuitiwa zvanhasi here. Kwete, tikatanga kunodekaidza dare rechipfeko tisati tadzokera hondo, munodonhedzwa, munotanga kubayiwa mose, munotanga kuisirwa pasi mose. Kana hondo dzichiuya ngadzikuonei imi wacho makasimba. Patinobata dare rebakatwa tichigadzira zvakare nembatya yacho, muchinotanga manosiya bakatwa pamukonde, mochienda monoita zvechipfeko. Muchine rekureva rekureva pachina kuzongudzoka nezvarehwa izvi rinotendwa. tinotenda maera, tinotenda nokubatsira mhuri idzi uye nokubatsira pasina makwati. Zvirambe zvakadaro, musaitira vatete. Tinotenda Watinotenda. Hey, ane nzeve dzekunzwa anzwa. Iri ndiro dare rekutanga riri kuiswa papublic padande mutande kunyika yemazimbabweans vakatekeshera pasi rose ratateguru Maera, tateguru Simango, aka Bolt Carter. Handiti vazhinji taimbovaziva vari prophetess, vazhinji vane matestimony vari prophetess. Iye zvinezvi vakuita matare echivanhu, ndiro dare ravo ratanga tapinda. Tinotenda kuti taitawo vekutanga kuti tive tinoburitsa dare iri kumhuri yeZimbabwe. Dare raitirai Nyatsungo Marinzwa tateguru zvavataura vati, aiyo inini kana ndichinge ndapotsa kuti mwanasikana uyu akapondwa akashandiswa mapatsi ake kune zvemabhizimusi, munozonditora muchinditaurira kuti wakapotsa. Handina zvokuwedzera kana kutapudza.
tiri kubva pano tichienda kune mamwe matare tigoafananidza tigoatambanudza kuitira kuti mhuri yeZimbabwe igoziva kuti ane dare rinotaura zvechokwadi ndeupi. Akati mwanasikana achiri mupenyu uye ari muhoza achishandiswa mabasa eusiku ekuroya, ane zenge achizvipupurirawo, tateguru vachitaurawo kuti inini tateguru Simango ndichazenge ndichizvipupurirawo kana ndichinyadziswa. Aiwa, ndonyadziswa, taakuzvisiyira kwamuri, marionawo sei dare ravo rekutanga. Zita Sylvester Tapfumane, handei kune rimwe dare ratichange tichikupaiwo, nekudaro kuti usarasikirwe nemaseries aya atizoti tichapedza taita mangani kana matatu kana kuti mana, iwe unenge uchifolowa nyaya iyi. Judgment inenge iri yenyu. Zvichazoitika mumasvondo achatevera marenge nemapandirwo anenge aitwa madare, aiwa, tinenge tichizviona kuti pazove neclosure yaitirai Nyatsungo, mwanasikana akadisappear aine makore 9. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Like page usazosarira pa next series yatiri kukudzirai dare rechipiri munyaya ino. Mweya wa itirai ngauzorore kana kuti ngaabude tidye naye sadza. Tatenda.